Munashe Chabazira. Munashe ati mupurisa here? Anenge asunga vanhu here? Ah, Munashe haana kusunga vanhu ba. Atomangara akatotumwa umwe mupurisa. Akatomangara. Munashe tsanangurai henyu ndimi makamumangarika. Pamusoro vakuru changamire nemadzishe vari pano. Ndakauya pana ndakauya kuno kuzomangara ndakati musi wechipiri ndipo zvakatangira. Ndingada kuti ndine tsamba, tsamba yacho ndinogona kufanira kupa ndichitaura. Nokuti zvimwe zvogona kusara. Ah, mbosiyai zvekuburitsa. Mbotaura iti. Saka ndakabva ndati mwana uyu uyu mwana mukomana uyu wakauya paumba achikumbira e, mama ndokumbirawo kuti ndivakirewo ndisewo mabhanana angu pamukoma ndikati hazvina kuipa ndikangoti ita chii chakaipa zvikanzi zvakanaka saka ndopandaona mabhanana kusima eh, kungosima wakasima mukoma tikati apa unogona kuisa wokuvharidzira wokuti mvura inodii drain goho ngarizoendi mberi asi kusiri kunzvimbo kwavo pari pamugano wokuya kuno kana asima panobva paita pani panobva paita pake zvachose here ndepenyu here ah, takangoti zve kana asima ake zvazvo ativharirawo goronga pane pati pake nekuti pane mabhanana ehe kwese kuva kusina basa ndopotozoti ndoona munhu wazovakira pai wazovaka wabva avakira kundobuda uku ndosvikapo ndoti nhaiwe mwanangu ko zvawakavaka zvekusvika uku isu takati unoguma apa kuvharira mabhanana ako yakabva yamuka hondo zvikanzi iwe unditauri izvozvo unditi unditi kwai wakawandavharira manhingi apa achibva apenga ndambogona ndambotaura akabva apenga kaindikise zvekundituka kunditi iwewe uri muroyi ndoshoko hombe randanyanya kufamba ndikati ah, uroyi hwangu nhasi houya pakudii unganditi ndiri muroyi zvikanzi e wakataura kanoita katatu saka mboo dzadziripo papana ndavambi nemukadzi wake vari pano. Hanzi ndakumhangara kuti wakati uri muroyi bambo. Ndizvo here kuti makatuka muchembere? Nhauwa iripo ngeyekudai so kuti mhoonipo ina iripo chinhu chakaenda kuitika ndechekuti mbuya awa wakatanga kunditengesera nzvimbo yawakanditengesera Wanditengesera nzvimbo iyoyo wakazouya ukabeta ukati ah, tada kukaka waya yedu isusu nzvimbo iyi kutange apa kudai apa ndepedu ipapo ndana kuita nharo nezvazvo ndakaenda kuwaona ungori kudb wavo mbuya iyoyo ndikati ah, mama ndauya paya pamakanditengesera paya muchindipa paya ada kukakirwa kupinza mukati db ndakawaona kudb wavo wakaenda kudb zvikanzi hapana mhosva Mwanangu siya zvakadii zvekutaura hazviiti siya zvakadaro. Uchaona ndoita sei devotion yakandipindura kuti it's okay. Ndipo ndakaenda kumurungu ndikataura boss pane nyaya iri kunetsa kumba uko baba ndachitotsa kumbeni zvakanaka. Zvikanzi it's okay hazvinetsi. Unoti kwidze kazwi. Zvikanzi hazvinetsi tora matrade po aya ofenzere iwe wasati wauya abaiwa akazvibva muromo usiye nenzvimbo yacho wapazadzisana zvisho ndizvo ndakaita. Saka chakaenda kuitika ndechekuti mai ndakaenda kumba kwavo ivavavo ndikati mama pane goronga riripo rakakura zvakanyanyisa zvekuti riri kudzama zvekuti rakutosvika nekuwaya uku makwagona kusvika kusvika pakudonha zvikana mai avo horaiti hazvinetsi handi toiye topaone ipapo pacho kati horaiti kwatende svika ipapo tapaona zvikanzi no ah, ndizvo pakaita ndikati zvikanzi e eh, zvikanzi ahoraiti iyi nzvimbo yangu iyi usanetseke Kana waiita kuita zvese zvawatofunga kuita. Ndikati ashuwa mama panenge panotora mabhara zvakanyanya. Kana kosvika zvikanzi pese apa tora apa pese patore. Anenge akubvunza unouya uchinditaurira kuti pane munhu akundishupa nezvazvo. Ndikati it's okay mama nyaya ndadii ndainzwa. Saka ndinodini manje nekuti ndapafarira apa ndodii zvikanaya aa ndine maenza wandinawo ndikutaura pamusoro kamuti kari mukanwa mako kari kumhanya mhanya ndekei. Bvisa utaure usina kamuti. Saka zvadaro manje vowati chiti chi hazvinetsi. Ah, ngatirege kuenda kure. Eh. Wati wakati uri muroyi. Wakataura here kuti uri muroyi? Handina kuti ndiri muroyi. Ndipo paunofanira kupindura chete. Handina kuti kwete kwawakutenderera. Eh, handina kuti muri muroyi. Saka takuenda paposition. Wati handina kuti ndiri muroyi. Ndine mboo. Mboo ngadzive dzitaure. Nekuti hatidi kutaura zvisina kurumanawa. Awari kuti nyaya yakandibowa ndeyekuti wakanditi uri muroyi. Saka nyaya yekuti munhu uri muroyi ingototongwa kumapurisa kuzvo kutobhadhadhaswa fani kuenda kwamejasi. Saka toda kuzwa kuti ndizvo here. Ndiyo mboo. Kuna ndava. Eh, akataura here kuti ndiri muroyi? Mboo yenyu ndeipi yamadedza? Ndina ndava mbi. Ndiyo yatoda kutanga. Mukadzi wake vari vaviri. Mukadzi wake wauya. Ndawambi wakataura here kuti muroyi mbuya? Eh, Wanga uripo? Eh, ndanga ndiripo akataura chiwani. Kutaura kangani? Makazvinzwa here mbuya? Akati matauriro akaita anotiudza kuti kwai muroyi. Akati makajaira kudya vanhu. Tinotenda Ndo mainini. ndo mutauriro wake. Hanzi makajaira kudya vanhu. Eh. Kudya kudya nyama. Hatino isusu ndo Mai maita zvakanaka Mwari akukombore mashoko matsango. Saka isusu hatinonzwisisa kuti muroyi kudya vanhu kwacho ndekupi. Iye akati makajaira kudya vanhu ka3. Makajaira kudya vanhu, makajaira kudya vanhu. Manje inini handidyiki ba. Ndinoti Saka zvadaro ipapo mai awa eh, zvadaro vakabva vati chindipa mbudzi ndinowaenza ndine chi ndinawo Ati mati ava wati makajaira kudya vanhu. Ndizvo zvamakataura. Ehe, kudya vanhu kakudya zvinhu zvevanhu Kwete kuroya apa. noti kuroya saka wati ndipe Ndosaka waona ndiri kuti usatenderere. Pindura apa kuti ndizvo here kuti wakati kudya vanhu. Saka hauna kuti kudya kwekuroya apa. kudya vanhu Kudya kunotora vanhu zvinhu. zvinhu zvevanhu zvinhu zvakwanhu zvezvo nyaya dziya dziya Saka nyaya yemaizwa ari kuti kwete kuroya ba asi kudya vanhu kwekutorera vanhu zvinhu. Akapinda kechitatu kechipiri ndikamubvunza ndisina asi kuti handambotomubvunza zvikanzi akanga akunetsana nouyu zvikanzi kupusha kuda zvikanzi iwewe nyarara ndakapa mukadzi wangu ndati wajaira kudya vanhu ava ini nyama yangu haidyiki nyama yangu haidyiki zvorevei hazvisizvo aripo awa mawiki nawo Eh, atsanangura ndo pandiri kuti manje panyaya yekuti uroyi ari kuti pandakati kudya vanhu handi kudya kwekuroya apa. Ari kuti zveshuwa ndakadaro asi kwete kuroya. Saka toda kuti ipapo ndo pane nyaya chete. Ndakauya ndikati inini kana achinditi kudya munhu nyama yangu haidyiki Ah, ari kuti ndakati kudya munhu kwekutorera zvinhu kwete kudya munhu kwekudya nyama. Manje handina mbotora chinhu chake handina munhu wandakambotorera zvinhu Pamusoro changamire. Chinyarara. Ah, ah, toda kuti isatore nguva nekuti awati nyaya yakandirwadza ndeyekuti uri muroyi. Awa akati havana kuti uri muroyi vakati kudya kudya munhu. Vamawirirana. Vamati ndakati kudya zvinhu kwete kudya munhu. Kureva kuti uri kubva ndakataura asi kwete kudya munhu. Saka kureva kuti iyi nyaya iyi hapana nyaya. Ari kutaura kuti handina kudaro. Ah, saka ndipo pandakauya kuti ndiuya napo kuti kudya munhu ndo pakandirwadza. Abva ati kudya kwekuti Akandotamba. pamwe pamakamutitora apa Kwai ndotamba. ndipe mombe mbiri ndokudya kwaari kutaura. Uchada mari. Handina kumboda mari kana chimwe chinhu. Aibva ati handihiki pa pekuti kana makambohya wamwe muipapa ini handiyani. Ndo paari kutanga kutaura. Zvinoda kuti izwi renyu rekuti kuroya ari kuti handina kudaro. Pamugano. Ah. Aiwa, manyanya kuti nyaya iri kundibata ndeyekuroya. Ini Saka yakandibata aiclarify ka. ndichibva ndauya kuzosvika kuno kuti Saka toti azotsanangura. yachena here yekunzi muri muroyi? Eh, yabata yachena. Toenda paari kutaura kuti kwai hanzi ndakamutengesa wakatouya mwana uyu mai ndikuda kuti muti Nyaya yamhan'arwa apa ndeye hatidi kubatanidza nyaya. Ini ndauya kuyo kuzobata kuroya. Saka kana taipedza tatopedza. Kana yati yemiganho iyi yati imwe munouya muitopangana futi. Kuti tekuti tikati nyaya iyi tibatanidza neiyo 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 hatibvi pa panapa. Uye mwana uyu ndiani kune imi mai? Uyu uyu mwana uyu mai vake ndaava. Mai ava ndo vandakapa nzvimbo tichitanga kugara muministry. Ndini ndakatomirira ministry zvozikamwa kana nachangamira. Saka Ndobva ndapa mai ava. Saka mwana uyu kana pakakumbira kuisawo miti yake handina murambira kuti kuvharira goronga ndikati patikomurambirei goronga. Uri mwana wenyu. Mwana hamo mukati mevillage sabhuku akati hamo arimo ndimai wacho iyo arimo ndimai wacho saka zvakandirwadza pakundishauta achindiidza ah, tatoipedza tiraura kugara hapana chakaipa toti ndokufa kwayo kwayaira kuti kana makasangana endai munogarisana muri wavakidzani munokumbirana moto munoparirana chii saka wavakidzana hamufaniri kupopotana umwe ari uko umwe ari uko haa nyika inonzwa wanzwa here mukomana amai vako ndovara pakati ava vanhu uri kuonawo kana uitaura navo kana waiziva vanhu vakuru chaiwo saka unofanira kuti auiziva kuti aiwa wawana wakuru nekuti pauri ipapo ka mafungiro ako nemafungiro amai avo ka akatosiyana zvandiona iwe uchine pfungwa dzekuda kuweza pfungwa dzako kuti dziende mberi saka ukanga uchifamba uchiona kuti avo ndigogo ndimbuya wangu avo Hatiti mbuya akabereka iwewe ba kana kuti akabereka mai vako chero munhu wese ndibaba wako munhu wese ndimukoma wako munhu wese ndisisi wako ndochinhu chinonzi muri kuremekedza nyika yenyu hamusi kurerutsirana kuti aiwe uri kumozambiki iwe unobvepi aa tese tiri mumozambiki ini imozambiki but tinoda upenyu hwekuti tiwirirane wanzwa ndinofunga ndonyaya endai munyatsokuti kana pane posina kutaura zvakanaka endai aiwa sorry muita kuti zvinhu zvifambe muwirirane chete chete Rekai.